vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Kunana haidi avo vanenge vachida kuzotumidzira WhatsApp voice notes avo, please rekodai WhatsApp voice notes enyu muri panzvimbo inenge iine runyararo. Pane imwe voice note yandakatumidzirwa na Haidi, so voice note iri rakarekodhewa Haidi ari panzvimbo yanga iine noise. Ndokubva ndazoita zvekutaipa up voice note racho. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, inini ndiri mukadzi atovawo nekamhuri kake kakati kurei, nditori nemuroora zvekare ndatova nemukwasha nevazukuru. Inini mukukura kwangu ndakakurawo ndiri nherera iyo yakarerwa naambuya. Ambuya ava vainge vari amai vaamai vangu. Mukutaurwa kwazvo zvinonzi ambuya vangu vainge vaine urombwa hwavo uye vainge vari muroyi. Then ivo zvinonzi vakabva vazosiya vandigashidza shavi iroro pamwe chete neurombwa uo hwavainge vainawo. Asi inini handaiziva kuti ndakatakuriswa uye ndofu dzese nekutambura kwese uko matambudzikiro ari kuita vana vangu ndini ndiri kuzvikonzeresa, ende chekuzviita mukoma ndega ndiri kuona kuti hapatomborina. Mukoma Nashe, mukukura kwandakaita naambuya hapana chandaiona chakashata pavari, asi chandingataura pamusoro paambuya vangu ndechekuti ambuya vangu vaiva munhu uya ainge achizvidira zvekunamata zvake, kusaziva kuti madirwo ainge achiita church nagogo inhau yekuti vainge vachingoda kungohwanda negemenzi ravo here. Mukoma, kana ivo gogo vangu kana zvichinzi ndo vainge vakaromba, zvimwe zvacho zvinenge zvava kutoda kutoti ivo mbuya dai vanga vachiri vapenyu havo vaikwanisa kuzozvipindurira. Mbuya vakafa, but by the time yavakazofa inini ndainge ndatowanikwa, ndainge ndatova nevana vangu. Asi rufu mumusha mukoma, rufu runotogara mumusha medu, ipapo handirambe. Uye kuvana mukoma ndingangoti vana vose vemudzinza kubvira kuvana vangu hapana kana chinombobatika zvazvinoita mukoma. It's like ndinongoona sort of like a vision. So kana kwaita mwana wemumhuri anenge achida kusangana nemhanza yakanaka, zvinhu izvozvo mukoma ndinongoona sort of like a vision kumberi kwangu, zvese zvinenge zvichazoitika kumberi. Kana zvaitika like that, ndaona vision kudaro, ndinobva ndatoudzwa kuti kana ndisingadi kuti mwana uyu wemudzinza uyo wandinenge ndarakidzwa pamufananidzo unongokaruka wanyuka pamberi pangu, ndinofanira kuti ndinge ndichizotora mishonga yakati neyakati, then pane mhiko idzo dzandinongokaruka ndava kunzwa ndichinzi dzitaure. Mhiko idzi mukoma panoita sekunge panenge paine munhu anongokaruka auya obva amira padhuze neni. Munhu iyeye anobva azotanga kungozevezera munzeve dzangu. Mukoma, ndichamboti tsaukei zvishoma ndichikuudzai imwe nyaya yakaitika. Saka mushure mekunge ndawanikwa mufirst marriage yangu, then murume wangu iyeye uyo ainge andiwana aiva nehama dzake idzo dzainge dzichigara kuCape Town. Zvadaro iye akabva azoudzwa nehama dzake kuti hama dzake dzainge dzichida kuti iyewo ange achiuya kuSouth Africa kuti akwanise kubata tumabasa. Saka iye akabva ati no, mudzimai wangu handingakusiyi, zvatava kuita ndezvekuti iwewe neni tichatoenda tose kuCape Town. Saka takati tiri munzira mukoma, panguva yacho iyoyo takabva kuZimbabwe tichiita zvekushandisa train, then ndokubva tazoburuka zvedu tikabva tazopinda mune rimwe track. Track iri iye ainge achiti rainge riri track rasekuru vake, but takazoti tiri munzira mukoma ndakangoti batirwei nehope mbichana. Pandakazopepuka mukoma ndakabva ndatoona ambuya vangu vainge vakamira vari kumberi, but at a distance mbichana, but vainge vakamira vari pakati petrack. Zvavakabva vaita ivo mbuya vakabva vazoti kwandiri, kana ukaramba uchingoenderera nerwendo irworwo
urwo zvichaitika ndezvekuti hamusi kuzosvika uko kwamuri kuenda. Saka ndakati ndapepuka kudaro ndakaita zvekuvhunduka mukoma. Saka ndakati ndichingonovhunduka kudaro ndokubva tatonzwa kuti taya regonyeti umo mandainge ndiri rainge raputika, zvekuti sekuru vemurume iyeye dai vanga vasina kukwanisa kukontrola truck ravo mushure mekunge raputika tai, ringadai rakatobheuka truck iroro. Saka zvadaro mukoma takabva tambomira kwekanguva karefu, then mushure mekunge taya riya razogadziriswa, then takazoti tati fambei hakuna kana kure kwatakambozoenda nekuti takabva tazongomiswa nemapurisa, inini nemurume wangu ndokubva tazosungwa ndokuzodzoswa kwatakazoitwa kumusha. Asi mushure mekunge tazodhipotewa mukoma, marriage yangu yakabva yazongoparara, ende kuparara kwakaita marriage yangu ndakangorota gogo vangu vachiti murume wako uyu akangwarisa, haufanire kuti urambe wakagara naye. Then mangwana acho makuseni ndakabva ndazotoshamisika, ivo gogo vachitosvika kumusha vachiti vainge vauya kuzotishanyira. Panguva yacho iyoyo inini nemurume wangu wekutanga tainge tichigara kudhorobha. Saka zvinhu izvi mukoma mukukura kwangu ndainge ndichingozviona kuti pane zvimwe zvinhu zvinongoitika pandiri zvandisinganzwisisi, asi sezvo ndiri munhu wekuti ndainge ndakarerwa nagogo vangu ivavo, ivo gogo ndainge ndichivaona sekunge ndivo vainge vatori amai vangu. Saka mukukura zviya sevana tichitamba, pane dzimwe shamwari dzangu dzaitoti kana dzikauya pamba pedu dzaibva dzatondiudza kuti ndaona chinhu chakati chichimhanya chichienda kunopinda mumba magogo vako. But inini mukoma ndainge ndichingoti zvimwe kuda, gogo vangu vaiva munhu ainge akavengwa, but muraini medu vanhu vazhinji vainge vachingoti ivo gogo vangu vainge vakarema. Mukukura kwedu mukoma, pavazukuru vamwe vose vagogo tingangoti pamba ipapo paigara pachingoonekwa nyoka, asi nyoka iyi mukoma handina kana kumbogara ndaiona mukukura kwangu kwose. Nyoka iyi ndakazototanga kuzotoiona musi wazvakanzi gogo vainge vashaika. Panguva yacho iyoyo apo pakazoshaika ambuya vangu ivavo, ndaiva ndiine kamwe kamusika kwangu kuname hidden. Nzvimbo yacho iyoyo mukoma yandainge ndichitengesera panguva iyoyo inzvimbo yekuti kwaingogara kuri busy because varimi vainge vachiuyawo kuzotengesa zvirimwa zvavo, iniwo ndaivawo nekamusika kangu paside. Saka nebhizi iyo yainge iriko kukanzvimbo ikako, zvinhu zvakandinetsa kuti mukati mechaunga ndakabva ndazoona kuti pane nyoka imwe yakangokaruka yabuda from nowhere. Nyoka iyi yakabva yangomhanya ndokubva yauya ikabva yahwanda pazasi pemusika wangu. Ndakati ndichiridza mhere kudaro, vanhu ndokubva vaungana, inini ndikabva ndati ndaona nyoka, asi nyoka iyi yapinda muzasi metebho yangu. Vanhu vakatozama kutsvaka vachatsvakazve, but nyoka iyoyo haina kana kumbogara yawanikwa. By the time yandakazoreceiva shoko rerufu ndakabva ndangoti saka nyoka iya yandainge ndaona ndokubva yanyangarika. Nyoka iyoyo yainge ichindishurira rufu rwaambuya vangu. Ndakazoti ndadzokera kumusha mukoma tiri panhamo ipapo ndakabva ndaona kuti paiva neimwe nyoka iyo yainge iri pamusoro pemarata. Nyoka iyi pandakaiona iri pamusoro pemarata ndakati ndava kuda kunotaura, ndakabva ndanzwa sekunge pane munhu ainge abata shaya dzangu. Ndakanzwa shaya dzangu dzakaoma. Usiku hwakazoti hwasvika ndakabva ndazorota gogo vangu vachipinda mumba. Vakati vapinda mumba ndokubva vazomira padhuze neapo painge paine kofini ravo, then vakabva vazonditarisa vakabva vati muzukuru wangu swedera pano. Ndakasumuka paya pandainge ndakarara ndokubva ndaenda ndikabva ndanomira nagogo vangu, tose takamira padhuze nekofini ravo. Ivo gogo vakabva vazoti kwandiri, mwana wemwana wangu, ndiri kukumbirawo kuti unge uchindibatsira kutakura kofini iri
tiende naro panze. Saka zvinhu izvi zvakandinetsa, but ndakabva ndazongoita izvo zvavainge vachindikumbira kuti ndinge ndichiita. Takati tichida kunosimudza kofini riya, then takabva tazotadza kusimudza kofini because gogo vangu vainge vakaita mukobvu. Then vakabva vati tiri toga muzukuru hatingambori kurisimudza kofini iri. Vakabva vati mira ndidane vamwe vangu. Mushure mekunge gogo varidza muridzo vachiti ivo vainge vachidana vamwe vavo, vakadzi avo vakazopinda mumba umu mukoma. Vamwe vacho vainge vatori vekumaraini ekuseri uko kwatainge tichigara kumusha ikoko. Ende vanhu ava mukoma vainge vachinzi ndo vamwe vangu nagogo vangu, vanhu vekutoti vainge vachitoremekedzwa. Vamwe vacho vaitova vanhuwo vainge vachiitawo serious nechechi sezvainge zvichiita gogo vangu. Vakadzi vaya ndo vakazotibatsira kuti tinge tichisimudza kofini ragogo, tichibuda naro mukicheni tichienda naro panze. Zvose izvi mukoma zvatakaita hakuna kana akambotiona. Takazoti tabuda panze paya, ndokubva umwe mukadzi pavakadzi vaya vainge vadanwa nagogo akabva azotanga kuvhura kofini riya mukoma. Akati apedza kudaro ndokubva azovhara kofini ragogo, but ivo gogo vakabva vazongonyangarika. Ndokubva tazosimudza zvekare kofini riya nevakadzi vaya avo vainge vadanwa nagogo vangu. Ndokubva tazodzokera nekofini iroro mumba. Asi takati tichidzokera nekofini iroro mumba rainge richirema, but kurema kwacho kwarainge richiita ndakanzwa sekunge rainge razadzwa mvura, sezviya zvinoitika kana ukaisa mvura mubhaketi. Paunenge wakatakura bhaketi iroro unenge uchitonzwa kuti paya paunenge wakasenga bhaketi mvura iya inenge ichishifta from side to side. Ndo zvainge zvichiitika apo patakasimudza kofini iroro tichiridzosera mumba. Zvose izvi mukoma zvakaitika hakuna kana akambozviona. Ndakati ndapepuka ndokubva ndazonzwa izwi richindiudza kuti pane zvose zvawaona usaudza kana ani zvake. Zvinhu zvagogo zvakazoti zvava kuda kunogovewa. Then pane mamwe machira avo aipota achishandiswa nagogo, because ivo gogo vangu vaita sekunge vaiva nemashavi avo avaigara vachingopembedza. Saka micheka iyoyo yakabva yazoiswa pasaidi nehama dzagogo vangu. Then micheka iyoyo mukoma handizivi kuti yakazotakurwa nani, because micheka iyoyo mataurirwo acho azvainge zvaitwa tiri padare mushure mekunge gogo vazovigwa. Zvainge zvichinzi zvinhu izvozvo zvaifanira kuti zvinge zvichizopiswa, but micheka iyoyo mukoma yakabva yazongoshayikwa kuti ko yainge yatorwa nani. Zvino gogo takati tavaviga, upenyu ukazongoramba oenderera kumberi. Asi dambudziko randakazotanga kusangana naro nderekuti kana munhu akanyanyisa kurwara, ndikangogara ndaenda padhuze nemunhu iyeye mukoma, ndichingobva ipapo munhu iyeye anobva atoshayika. Kuzotoona kuti izvi ndo zvinoitika kwandiri zvakaitika ndezvekuti chechi yandinopinda pane nguva yatakamboita maprograms ekuti taipota tichienda kuzvipatara tichinonamatira vanhu. Asi zvakazoitika kuti inini ndinge ndichizoita drop out of the group inhau yekuti taiti paya patinenge taenda kuchipatara, ndaiti vanhu paya pavanenge vachinamata, inini ndaizongokaruka ndavhura maziso angu ndobva ndatarisa murwere uya. Munhu iyeye anenge achirwara, kunyangwe akanzi anenge achirwara zvakaita sei, but panguva yacho iyoyo apo pandinenge ndavhura maziso angu ndamutarisa, nayewo aibva azovhura maziso ake akanditarisa. Taizoti paya patinenge tapedza kunamatira varwere vanenge vari muward imomo matinenge tapinda, paya pakuzonobuda mukoma hapaizoshayika munhu 1 aizosara achifa.
ende zvinhu izvi mukoma hakusi kuti zvaingoitika muzvipatara, zvaitoitika kune vamwewo vandinenge ndashanyira, kana kuti ndongosvikawo pamba, asi pamba ipapo panenge paine murwere anenge achinyanyisa kurwara. Saka ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizobuda zvangu mugurupu iro raiva nevanhu vaipota vachifamba vachienda kunonamatira varwere, mungava muri muzvipatara kana kuti kumaraini kwedu ikoko kwatinogara. Matambudziko mukoma ari kuitika mumhuri ndeyekuti vana vemumhuri, sezvandakuudzai kuti ndinoona yakaita kunge vision, unenge uri mufananidzo unenge uri kumberi kwangu, ndobva ndatorakidzwa kuti nhingi musi wakati achasangana nerombo rakanaka. Saka inini ndinobva ndatoudzwa mashoko awa anongoita zvekuzevezerwa munzeve dzangu, ndobva ndatonzi tora chakati, then ukatora chakati nechakati kana ukataura mashoko akati, munhu iyeye anobva azopesana nerombo rake rakanaka. Ende zvinhu izvo zvandinenge ndichiudzwa mukoma hakusi kunzi zvinhu izvozvo zvinenge zviri zvinhu zvinonetsa kuwana. Sometimes ndinokwanisa kungoudzwa kuti tora something chakaita kunge pegs, mapegs aya atinoshandisa kana tichiyanika hembe, then kana ndatora pegs riya ndobva ndangonzi tora kana kashinda, kangava kari kered kana kuti kari keblack, ndobva ndangoruma kashinda ikako nepegs iroro randinenge ndanzi ndinge ndichishandisa, then ndobva ndazotaura mashoko awo andinenge ndaudzwa kuti ndinge ndichitaura pamusoro pemunhu iyeye uyo wandinenge ndarakidzwa pamufananidzo. Zvinhu izvi zvinoitika kwandiri handina kana control, because zvinongokaruka zvandibata, ende kana zvandibata zvinongondibata for something like 5 kana kuti 2 minutes, but pa 5 kana kuti 2 minutes idzodzo ndinenge ndatoparadza future yemunhu. Kana kuri kubuda usiku, handisati zvangu ndambobuda usiku kana kuti ndinongokaruka ndabuda panze ndakashama, asi zvinongoitika ndizvozvo zvekuti ndinongoona mifananidzo inenge iri kumberi kwangu ndichiudzwa kuti munhu uyu unofanira kuti unge uchitaura mashoko akati neakati pamusoro peupenyu hwake. Hey. Vedare ndo voice note randakatumidziwa richibva kuna mama avo, zvakangoma hazvo. Saka ndakabva ndazovabvunza umwe mubvunzo ndikati ndanga ndichikumbirawo kuti munge muchitijekesera panhau yenyoka iyo. Kubva zvakazoshaika kuko venyu, nyoka iyoyo makazoramba muchiiona here? Saka vanga vasati vandipindura. Hey, zvakangoma hazvo vedu. Coming up next in the next episode, pane rimwe voice note randakatumidzirwa richibva kune vamwe mukoma vedu ava vari kuti ivo hanzi moyo wavo wakazanganiswa neumwe mushonga, zvekare hanzi nehozhwa. Saka pari zvino kurarama kwavari kutoita, hanzi moyo wavo wakaitwa mix up nehozhwa, hozhwa iyoyo ichiri kutorarama yakasangana nemoyo wavo. Saka please do not miss the next episode muchinzwa nyaya iyoyo yandakaudzwa namukoma vedu.